vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma ndinoshandawo musaluni, so pasaluni pacho apo pandinoshanda tinoita zverent a chair, saka ndinoshandawo pasame saloon namama vangu. Mama vangu ndo vakaita kuti ndinge ndichizouyawo kunoku kuSouth Africa. Ndakauya kuno mainge muri mugore ra2016 mushure mekunge ndapedza kunyora O level yangu. Mama vakabva vati there was no need yekuti inini ndinge ndichizomirira results, vachiti ivo nekuda kwekuti zvinhu zvainge zvakanyanyisa kuoma kuZim, uye vachiti kunyange ndikapasa painge pasina mari yekuti ndinge ndichizoenderera mberi nezvidzidzo zvangu. Vakabva vati it was far much better kuti inini ndinge ndichizouya kuno kuJoni so that vange vachizondidzidzisa, because already kuZim ndaiti kana ndabva kuchikoro paya, kana musi wandinenge ndisina kuenda kuchikoro then ndaibva ndazoita zvebaba, saka I was a barber man when I was still back home. Ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa, mama vangu vakabva vati izvi zveubaba man hazvina mari nekuti zvakawandirwa, iwewe ndikuda kukudzidzisa kuti chii chinonzi kuruka musoro, zvekare nekuisa manails, zvekare nekusonerera wig. Ndo zvandakabva ndazotanga kuita izvozvo, ndokubva ndakasika kubata. Then mama pavakaona kuti ndainge ndava kugona, ndo pavakabva vazoti kwandiri vainge vachida kuti neniwo ndinge ndichizowanawo station yangu, saka ndainge ndava kuitawo rent a chair. Ende Mwari vakabva vazondiwanira nyasha because ndakabva ndazotanga kusapotewa nevamwe vakadzi vekuchurch kwacho ikoko kwatainge tichienda, kwandakasvika amai vangu vachienda. Saka most of the women vaiti kana vachida kuenda kumafunctions then zvavaiita ndezvekuti vaibva vazouya kwandiri, then vaiti kana vauya kwandiri then sometimes vaitondiudza kutoti vainge vachida kuita mamwe mastyles andainge ndisingatogoni, but vachiti it is fine, I can actually learn pavari. Saka ndokutodzidza kwacho kwandakaitoitawo ikoko. Ndakazoti ndava kugona manje, I kept on getting these high profile clients kuzosvika last year ndichizowana umwe mukadzi. Saka mukadzi uyu ndainge ndakamboshandidzana naye, iye ndaitoziva kutoti whenever she wanted her hair to be done ndini ndaitofanira kutoti ndinge ndichimufambira. Saka vakazoenda kuUK, vakati vaenda kuUK then they got stuck ikoko because vose iye nemurume wake vanobva kuZim. Saka ndaiziva kuti zuva randinoenda kumba kwavo for a house call ndaitosiya ndagera murume wacho musoro, zvekare nekumisa manails nekumustyla. So vakati vaenda kuUK because of COVID, ndokubva vazostaka kuya vakazodzoka after COVID. So we had like a very long time, and kubva ipapo handina kana kuzomboshandidzana naye zvekare. Then last year ndopaakazondifonera achindiudza kuti ainge ava neumwe hairdresser but the guy was not doing what she wanted. Akabva ati ndaifanira kuti ndinge ndichizoya kumba kwake. So I then went to her house. Pandakaenda kumba kwake mukoma, it was after I had knocked off. Ndakasvika kuya it was kuma past 8 pandakasvika pamba pake. Then akabva anditi she knew kuti I was really hungry, ndokubva azondigadzirira zvekudya. She then told me kuti ainge akasiya vana vake kuUK, saka it was me and her pamba pake. But mukomana she ndakati ndava kuda kunotanga kumustyla, akabva azoti she just wanted to go and change because she was not feeling comfortable. Ndokubva aenda kubedroom kwake. Paakadzoka mukomana she munhu akatongodzoka tingangoti asina kana chaainge akapfeka. She was just wearing a night gown, but night gown iri rainge riri pfupi pfupi. Ndichitoona kutoti zveshuwa munhu uyu haana kana zvaainge akambopfeka. Ndakazama kuzvicontrola but mukoma ndakabva ndazobatwa nemuyedzo. Then apo patakazopedzerana munhu paakasimuka akabva azonondimbundikira, neniwo mukoma ndikabva ndamumbundikira, tikabva tazoita zvatakaita. Saka kubva last year until now nemukadzi uyu tiri kungosika bonde. So the issue is that iye manje akabva azouya kusaluni. Paakauya kusaluni akabva azonditi let us go out. Ndokubva taenda paya achiti ainge achida kunditengera lunch.
So we then went to McDonald's. Zvino takati tiriko kuMcDonald's, mukadzi uyu ndopaakabva azoti kwandiri ainge aine izvo zvaainge achida kundikumbira, akabva ati unokwanisa kuzondiitira here, because iye akati kwandiri murume wake haachanyatsokumufadza, akabva ati plus akafind out kuti murume wake ainge achimuhurira zvekare akatozvara mwana neumwe mukadzi, saka akabva azoti kwandiri ainge achida kurivenja murume wake. Saka paakati ainge achida kurivenja murume wake, I just thought kuti it was a normal revenge, ndikabva ndati hapana kana dambudziko. Then akabva azoti ndichakuudza, with time I am going to tell you. Saka kubva ipapo mukadzi uyu akabva azotanga kundispoila zvekuti akabva azoconvinsa murume wake kuti vange vachinditengesera, because iye ainge aine motikari iyo yandava kushandisa izvozvizvi ndo motikari yandakazotenga kumurume wake. She convinced her husband, but murume wacho haatozvizivi kuti mari iyo yandakazoshandisa pakutenga motikari iyoyo, mari yacho ndakatoipiwa nemukadzi wacho, so ndo mari yandakashandisa ipapo. Then she told me kuti if I am willing to assist here, then anokwanisa kuzondiitira zvimwe zvinhu zvehombe. Akabva azondibvunza kuti ko iwewe kuti unge uchizonzi uri munhu ari stable, what kind of a business do you want to do? Ndikabva ndati as for now I am not sure. Ndikabva ndati asi dai kwanga kuri kunzi muno muSouth Africa kana ndikakwanisa kuwana mukana wekuti maybe ndikatanga supermarket, because kudhuze nekusalon kwedu ndine mumwe muIndia wandinowirirana naye, saka muIndia uyu iye ainge achiti vari kuda kurelocate so that they can go either kuCanada kana kuti kuAustralia. Saka ndinongogara ndichingotaura naye achinditi he wants to close his supermarket. Saka pandakamubvunza kuti saka supermarket yako if it happens kuti wawana munhu anenge achida kuitenga like everything, akabva ati kana ndikakwanisa kuwana munhu at least anondipa 3 million, then I know kuti I will just leave my business in that person's hand. Saka ndo zvandakabva ndazoudza mukadzi uyu wandiri kudanana naye, ndikabva ndati inini business randinoda sezvandakakuudza, at least kana ndikakwanisa kuwana a supermarket, then ndinobva ndatoziva kuti ndinenge ndava stable. Then kana kuri kunzi ndikashaya mari, at least ndinenge ndava kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira so that ndinge ndichiendawo maybe kunana Canada ikoko. So iye akabva azonditi as for now haasi kuda kuti ndinge ndichienda kuEurope kana kuti kuCanada or kuAmerica. Akati for now I just want you here muno muSouth Africa, then later on kana tikawirirana zvinhu zvedu zvikafamba ndo patinobva tazomove out of South Africa. Saka iye akanditi mari yaanokwanisa kundipa, akanditi 3 million it is just too much, but mari yaanokwanisa kundipa at least kana 1.5, akanditi chitsvaka business iro raunokwanisa kutanga ne 1.5 ndiyo yandinokwanisa kukuwanira 1.5 million. Saka ndichiuyawo pano ndiri kutotsvakawo mazano kubva kune vedare renyu kuti ibhizinesi ripi randinokwanisa kutanga rekuti harizondinyudzi muno muSouth Africa kana ndikaritanga ne 1.5 iyo yaakanditi anokwanisa kundipa. Mari iyi haana kuti anondipa yose same time, akanditi ndinokupa installments, ndichakupa 5, then after 2 months another 5, then after another 2 months ndokupa imwe 5, yobva yaita 1.5. akati 3 million it is just too much. So after we had agreed, mukadzi uyu ndopa akabva azodzoka kwandiri akabva ati she had thought about it. Ndikabva ndati so what are your plans? Akanditi I want you to help me to eliminate my husband. Ndo zvaakandiudza izvozvo, akanditi I want you to help me to eliminate my husband because I want to be with you. Iye zvake mukuru kwandiri but ane mari dzake. Munhu kunyange akaita munhu mukuru but hautombozvioni kuti munhu uyu mukuru kwandiri because iye naamai vangu vakangosiyana nemakore 4 chete. My mom is 4 years older than she is, but nekudawo kwekuti ane mari ganda rake rinotoita sekunge maybe achitori kana kuma 30 years, but she's way older than I am. Saka ndizvo zvacho izvozvo zvandaka udzwa naye mukadzi uyu. Saka so far ndakangomirira iye because akangonditi I am going to come back to you and ndichakuudza kuti what are my plans to eliminate my husband. Saka mukutaura naye with such interest ndakambomubvunza kuti when you want to eliminate your husband, do you mean kuti ndikufanira kutsvaka n'anga here? Akabva aseka zvake akati kwete, why would I want to take such a long process? Akangoti I want to eliminate my husband chete, ndokubva anyarara. Saka mukomana ndo
izvo zvacho zvandakaudzwa naye mukadzi uyu wandiri kudanana naye. Nanhasi uno ndichiri kudanana naye. Mukoma, when I look at this woman, when I look at the relationship that I have with her, handingati ndiri munhu uya wekuti I am like the man in that relationship, because she controls me a lot. Anogara akabata foni yangu ende akandidelitisa Facebook yangu, ende kufacebook ikoko ndo kwainge kuine mapictures ababa zvekuti mama ndinogara ndichingovanyepera, because kunyangwe death certificate rababa hatisati tatomboriita. Saka when my dad passed away ndo pandakabva ndazongokumbirwa kuti ndinge ndichitora mapictures patakaviga baba. Saka when I uploaded those pictures ku Facebook, I just thought kuti they were safe, sezvo ndiri munhu wekuti ndaingogara ndichingochinja mafoni angu, even mapictures ababa ainge angoriko kuprofile kwangu ikoko. Saka when she looked at my Facebook akabva aona kuti ndainge ndine mafriends akawanda echikadzi, and most of them vanhu vekutoti ndakatodzidza navo, she then got so insecure akabva ati saka iwewe handichakudi, and all that I had to do was to delete my profile. Ndakarwadziwa ndichideleta Facebook yangu, knowing that it has all my childhood memories. So I don't feel like I am like, so I don't feel as if I am a man. She does not regard me as a man. When she looks at me, anotongoona kunge nditongoriwo mwana wake. Saka ndo pandiri kutsvakawo advice ipapo kuti munhu wangu uyu ndingaitawo sei kuti iye ange achindibatawo semurume wake, achindionawo semurume arambe. So I don't know kuti ndingaitawo sei kuti mukadzi uyu wandiri kudanana naye atange kundionawo semurume pane vamwe varume, because she has that tendency to humiliate me sometimes when we are out in the open. Kana akangoita so insecure anobva ati izvezvi kamusikana kauri kutarisa ako, kana kuri kunzi ndikatora mari dzangu dzose idzo dzandakakupa, do you think kuti kamusikana ikakaka kauri kuramba uchingodongorera, yes I can see you, do you think you are able to date her? Handiti right now she is only looking at you because you are looking fresh, because inini I am the one who is making you to be this fresh. Saka ndinototsvakawo ma-advices kubva kune vedare renyu. Mukadzi uyu ndinomuda because I have dated her for such a long time. Munongoziva kuti kana ukagara wada munhu for a very long time uchidanana naye unopedzisira wava kusatombokwanisa kuti unge uchirambana naye. Mazuva andakatanga kudanana naye ndakangoudzwawo nefriend yangu kuti iwe chingodya bag, but zvaizvezvi manje it is no longer about her money, even though sometimes kana tikanetsana she accuses me of loving her because of her money, but moyo mangu ndinotonzwa kutoti mukadzi uyu ndinotomuda. I feel kuti yeah, she is the one for me, but the way that she mistreats me sometimes zvinondirwadza. There are so many times mukoma apo pandinotombokaruka ndatongofonerwa neCartrack, because motikari iyi she is the one who is still paying for the insurance, uye Cartrack zvekare she is the one who is paying it. Saka she monitors all of my movements. Inini handitomborina application yacho yeCartrack mufoni mangu, but iye ndiye ane application yacho iyoyo. Saka she just monitors all of my movements. Kana ndikaenda uko kwandinenge ndichida kuenda without telling her, anobva atondibvunza kana kungofonera veCartrack directly. Saka I have been having a lot of arguments with her, ndichimubvunza kuti ko iwewe is it necessary kuti kana ukaona motikari isiri apo paunotarisira kuti ndo painofanira kuti inge ichiva, then wobva watofonera veCartrack ko ukandisungisa, iye anobva ati I have to do this because handidi kuti motikari iyi inge ichizobiwa. Saka I am asking for anyone who can assist me nema advices kune avo vakadatawo vakadzi vechikuru kwavari, kana kuti vari kudatawo vakadzi vakuru kwavari. Muri kuzvigonawo sei? Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kune mwanakomana uyo Naimi. Zvazvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndiri kutsvakawo ma-advices kubva kune avo vari kudatawo vakadzi vechikuru kwavari. Hanzi muri kuzvigonawo sei? Inini ndanzwa nekukontrolewa.
yo pakaipa ini I don't think kuti motikari iyoyo you can say kuti imotikari yako mwanakomana, because kana mainsurance achiri ari kubhadhara mainsurance zvese necar track, one day motikari iyoyo inotongotorwa one day is one day. Pakaipa please ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Saka pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Saka ivo mukoma vedu ivo vari kuti vanzi vainge vagere nemudzimai wavo. Saka pavainge vagere nemudzimai wavo, mudzimai wavo munhu uya wekungoti aingoti pano nepapo kana akangotsamwa neizvo zvinenge zvamutsamwisa, then aibva arongedza mabhegi ake obva adzokera kuhama dzake. Saka ivo mukoma ava vari kuti vakazosvikawo pakuti vakanzwa kuti nau vaneta. Saka amai guru vakangoti varongedza mabhegi avo pavakaenda kuvabereki vavo, then ivo mukoma vakazosara vachidanana neumwe mukadzi. Saka mukadzi uyo anzi akabva azobatira pamuviri, akati abatira pamuviri, anzi pamuviri apa patova ne1 month. Then ivo amai guru vayave kunetsa, vayave kungogara vakarongedza kabhegi vachiti ndava kudzokera kumusha kwangu. Anzi nau vakadzoka ende pari zvino anzi vagere vose. Saka ivo vachiuya pano mukoma vedu ava vari kutsvakawo advice. Hanzi ndiri kutsvakawo advice, handizive kuti ndingapafambisawo sei because mukadzi uyu wacho wandigere. Saka ivo vachiuya pano hanzi ndiri kutsvakawo advice, ndoita sei? Hanzi mukadzi uyu wekutanga ndakazvara naye vana, saka akadzoka achiti ngatigadzirisanei tinge tichichengeta vana vedu tiri pamwe chete. Zvekare kusaidi uku vane mukadzi uyo wavakamitisa who is 1 month pregnant. Saka ngativabatsireiwo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Amai vangu kumusha uko havatombozvizivi kuti iri ndo basa randinoitawo muno muSouth Africa. Saka kunoku ndinotongovanyeperawo kuti ndinoshanda pamba peimwe mbinga, ende pose pandinovaitira zvikuru izvo zvandinogara ndichivaitira vanongofungidzira kuti inini nekuda kwekuti ndinoshandira mbinga and I get a lot of money. Ivo vabereki vangu ndakavanyepera kuti pamwedzi ndinopiwa 12,000 rands, but dzitori nhema mukoma, because inini basa iro randinoita ndinoitawo basa rekutengesa muviri wangu, but inini ndinobatsirwa neumwe murume uyu anobva kuNigeria. Murume uyu ainge ambori boyfriend yangu, so murume uyu zvaaita ndezvekuti aindisira madrugs since inini ndainge ndichiita zvekutengesa muviri wangu. Aibva andibatisa madrugs aya, iye anenge achingotsvaka macustomers, achingodirecta macustomers aya kwandiri, then ndichivapa madrugs aya sezvo isusu taiwanzokushanda basa iri usiku ende tichitozivana nemapurisa akati one day. Saka mapurisa vaiti kana vachiuya paya ndaiva neimwe boyfriend yangu, mupurisa uyo aitogara andifonera obva atonditi chimbobvai pastreet because for the next 2 kana kuti 3 hours pane heavy patrol ichange ichizoitika. So uyu muNigerian uyu ndainge like ndinomushandira but at the same time ndichidanana naye zvekare. Saka iye manje akazonditi ainge ava kuda kusiyana nezvemadrugs, like most of them zvavava kuita izvezvi havachaiti zvekutengesa madrugs, but mari dzedze manje vava kudzicleana, but ivo vanodzicleana nenzira dzekuti vava kutenga motikari vachitengesa motikari. Vazhinji vacho vakasiyana nazvo zvemadrugs because vakaona kuti hazvichabhadhari. Vazhinji vacho havachaiti zvekutengesa madrugs because vava kutya program yaya inonzi Sizokutola, ende iye akabva azosiyana nazvo zvekutengesa madrugs. Saka akazoti kwandiri ainge achida kundi-introducer to another market. Saka market iyi mukoma ndeyekuti ndinongoita zvekungokechewa nembinga. Iye ndiye ane maconnections nembinga dzacho. Ndakatoshamisika one day mukoma nashe ndichitoenda kune imwe hotel. Saka pandakapinda muhotel muya ndo pandakabva ndaona kuti ndakatanga ndasechwa zvisingaiti tichinopinda muhotel room muya. I was so shocked because ndakabva ndazotoona kuti ko munhu ainge arimo
has a familiar face, ende ndikatomuziva munhu kuti he is a South African minister. Ndikatoita usiku hwose ndirere navo minister ivavo tichitoita bonde, ndokubva havandibhadhara, but havana kubhadhara inini. Mari yangu ndakazoipiwa this Nigerian boyfriend wangu later on. Saka ndo basa rangu iro randiri kuita. But mukomanashi pandakatanga kuita basa iri ndakatombofungidzira kuti haiwa kabasa katori bo, but the day when I got beaten up by this other client ndo pandakabva ndaona kuti izvi zvandiri kuita izvi zvine njodzi mukati, ndinokwanisa kungourawa at any given moment, because ndakati ndabhukwa and I then went with this other white guy. Ndakati ndaenda kuya saka iye ane mamwe mascary fantasies, akabva ati iye the fantasy that he has is to sleep with a ghost. Saka akabva azondidressa up as if I was a dead woman. Mukomanashi murume uyu akabva azotanga kundirova, akandirova mukoma zvekuti ndakakuvara ndikatovhunika mbabvu, because ainge achindirova negolf stick achiti izvozvo zvaainge achindiita ndo zvinomutena on. Saka murume uyu he only booked me for less than 2 hours, then he called my guy actually came with an ambulance. Ndokubva ndazotorwa, we then went to this other doctor's house, ndokwandakabva ndazvoenda ndikabva ndazonorapwa mukoma. Handina kana kumbogara, ndakaendeswa like kuchipatara. I kept on getting treated kuma private doctors. Saka inini mukoma izvi zvandiri kuita, I don't feel safe anymore. I feel as if at any given moment I can just die, but I don't have anywhere to complain to. Ende vabereki vangu havatozvizivi kuti mwana wavo ndo zvaanoita izvi muSouth Africa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Naimizvo zvakangoma hazvo veduwe, hanzi munhu akandiudza kuti iye ane fantasy yekurara nechipoko. Saka akabva andipfekedza hembe nemakeup kuita kunge chipoko, ndokubva atanga kundirova negolf stick kusvika ndanzwa kuti ndavhunika mbabvu, ndokubva aramba achiita bonde neni ndichigomera kudaro. Yo, strange things do happen in this world.